Alright. Zvakafamba sei? Une makore mangani mani wamwaita? Ndine 11 years. Une 11 years? Dzekuzvarwa. Alright. Wabereki wako ari kupi? Wabereki wangu ari kutown. Saka iwe kunogara nani? Ndogara nagogo nasekuru. Nagogo nasekuru. Ungatiudza here muchidimbu kuti zvakafamba sei kuti iwewe urunzi une makore 3 years usingaoneki usiri pamba, iwewe mwana ane 11 years imanyo matende usingaoneki kumba kwenyu, zvakafamba sei? Chii chakaitika? Chakaitika takakwira mugomo neshamwari dzangu tatisikazivi kuti rinoera. Saka takwira daro ndatumwa kuzotsvaga mbudzi. Ndapinda mugomo imomo ndakabva ndangotorwa nechampupuri anozoona kuti ndazoenda mupi ndamamato nedima. Anhu andandinawo ndaigara nawo wanga ane makumbo anenge enyoka, wakangogara chikafu chendaidya ikokoko. Alright. Wanga ine makumbo acho anga akaita kunga chimushwe chenyoka. Ndozvauri kutaura handiti? Alright. Akakutuma ndiani? Akanituma ndisekuru wangu. Sekuru wako? Alright. Mai wababa? Ndo akati enda unotirembudze kugomo? Ndobva waenda wega? Okay. Waenda wakabva kuti wasvika kugomo ndopo wakabva waona iwewe wobva watowa nechampupuri? Watowa nechampupuri bva maendepi? Ndo ndakazongokarika ndango makaite dima ndisiri kumboziva kuti tiri pai. Munhu wacho wanga akatogara pacheya mumakumbo akanga akaita kunge muswe wenyoka. Alright. Saka zvese izvi zvichiitika pakunze 3 years dzese usingaoneki kumba, maidye ikoko kwamamuri kwacho? Taidya zvakaita kunge makonye nezvakaita kunge zvimaspaghetti nana rice iwapo. Alright. Saka izvizvi wakadzoka rini? Ndakadzoka nemarimwe zuro. Marimwe zuro? Alright. Wanga uchiziva here kuti kuna vanhu vari kumba uri ikoko kana kuti waisatomboziva chiro? Handisikazivi chinhu. Saka vanhu vanga vari kwanga wakaita sei? Wakafanana nesu here kana kuti vanhu wakatiita kunga varungu kana kuti wakaita sei? Wakadini? Anhu 2 basi ndo anga akaita arungu, amweni anga ari atema. Anga akaita arungu acho aiita nezvei? Aikutaurira aikupa zvekudya neaitaura nawo? Maitaura mutauro watinotaura here kana kuti pane mitauro unotaurwa ikoko? Pane mutauro unotaurwa ikoko. Zvokuti wadzoka kudai uchauziva here kana kuti hauchauzivi? Ndichauziva. Ndinoziva. Zoti munokwanisa kuzotombotitaurira? Alright. Saka nauye tanga tiinaye ndeyekuti zvizvi zvekuti wakakupa kuti uzodzoke pana kuti chii chakazoita kuti dzokera kunoku kune vanhu? Handisi kutomboziva. Saka iwe waitadza ngei kudzoka kunoku kune vanhu? Musikabudiki mama akangovharwa makaita chidima. Makaita chidima? Tatisikaoni dho racho. Saka uzodzoke iwewe kuuya panapa pane vanhu? Ndine basa rendandakapuwa kuzi ndidzoke kunoku. Uchiita? Panapa panyika pane vanhu? Ikoko kwanga uri kwacho waisariita, saka wakanzodzoke panapa uchiita basa rei? Rekudya vanhu. Wainzodye chi? Vanhu? Alright. Munhu unenge uchimudya sei iwewe? Kuti uraye munhu nebanga here kana kuti unenge uchidini? Titsanangurire. Ndakatorara, handiti zvekotomuka kokotoya munhu ba. Ndakatorara, mweya wangu ndo unotende kotodya munhu. Saka pamunhu munodyei? Zvakaita kunge huku, haune mapisi 5 unotodya kunge nyama chaiyo. Alright. Saka munhu muchimudya, imimi ndinonzwa mumwe achitsanangura. Imimi munhu munotomudya kunga nyama iyi here kana kuti munhu wacho atori nemapatsi ainawo? Unenge atori nemapatsi aatori nawo etinozotofarira. Alright. Munofarira akadini? Munonyawa yani zvipapi padumbu, musoro here kana kuti mumatumbu kana kuti makumbo munohei? Toya akaita anachinjya, anachidya nana maoko. Maoko nezvidya nematumbu?